Nokwasai mose mstora Jesu. Thank God ne mkana watapiwa. I hope you're well and you are happy. Today mwari vachitibatsira toda kungoti tishe shoko raMwari oro titaure pamusoro peshoko raMwari. We shall read from the book of Ephesians chapter 6 verse number 1 to I believe in verse number 3. The Bible says, "Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with thee, and that thou may live long on the earth." So dakungotaura nyaya yekutaura honoring the parents kana nyaya yekuremekedza kana kuvakudza. The word honor rinoreva nyaya yerespect kana to make someone proud of you kana kusabringa shame to someone unenge waita honor. So here the Apostle Paul is quoting a scripture iri pama first commandments akapiwa commandments akapiwa the 10 commandments anoratidza iwo kuti pane imwe inonzi honor your father and honor your mother. Nobva yapinda zvakare mu New Testament akuona Apostle Paul vari kudita sei vakuratidza importance this commandment. So dai Mwari vatibatsira vatitira zvakanaka. We are living in a generation where parents are easily forsaken or forgotten. Vanhu vari kukangamwa vachifokasa on vamwe vachinzai wasiyai vabereki venyu ari madoctrines ari kudzidziswa the so-called servants of God, and they are teaching people kuti aiwa nosiya vabereki vako wava nehama nyowani. So vazhinji vari kupedzisira vakukanganwa maresponsibilities avo ekuita take care of their parents kana kuita honoring them because of just being religious. Because kana pane madhimoni ari so dangerous pasinyika pano, kana ukaita rimwe dhimoni rikava rekuba rinogona kuva riri nani, rinogona kuenda, but a religious demon is very very dangerous. So dai Mwari vatibatsira nderekuti unenge uchida kuita zvinhu but not according to the knowledge. But I like the scripture inotaura nyaya yekuti they shall know the truth and the truth shall set them free. Because Hosea chapter 4 verse 6, not my people are destroyed because they are lacking knowledge. So nyaya yekuita honor the parents ainei nekuti mubereki wako anonamata here kana kuti haanamate, anoenda kuchechi kwaunoenda here kana kuti haende kwaunoenda. But nyaya iyi icondition yakapiwa naMwari yekuti the parents should be honored, vanofanira kuremekedzwa. Zvaona tiri kuramba mugeneration yevanhu vanogona kuprefer kutengera mufundisi sutu but mai vake vachishaya tomi vari muruzevha, mai vachitambudzika asi zvinhu zviri kumanya kuvafundisa. But it's because vanhu ava vakadzidziswa kuti siyai maparents havana kukosha. Chakakosha wavapa vabereki chaivo chaivo, kureva kuti vane mafathers amene nyaya dzema-spiritual father and all those things. But tuta nyaya yekuti you must learn to honor your parents. Ndo zvatiri kungoda kuti titaure nezvazvo izvozvo. But tiri kutoda kutoti tatopedza. So you must honor your parents. You must learn to respect them. Ita zvaunofanira kuita kwavari, kana une zvaunokwanisa kuvabatsira nazvo, just try by all means necessary to help your parents. And the Bible rapa promise, rapa conditions zvikanzi kuti zvikuitire zvakanaka, that it may be well with thee. Well with thee, that means kuti zvikufambire, blessings ari ngotaurwa nezvazvo, zvinhu zvako zvikuitire, madoors ako avhurike, honor them. So uchazona sometimes tine vanhu vari kunetseka kuti why my life is like this. Say zvinhu zvisiri kufamba zvakanaka, but pane pauri kukanganisa. You are forgetting to honor, to give reverence kana kupa respect. Because kana usikasa bringa honor kuma parents ako, uri kuvapa shame, ndo opposite ye honor. So chivati kuna vabereki kuti vane vari proud of you,
vane vachifara kuti aiwa mwana wedu wakadai, but iwe unogona kuchuza kuti usaramba uri a blessing to them, wopedzisira wava a case kana kuti vava kuchema. Bhaibheri robva rati baba vebenzi havana mufaro, anobereka benzi achazonzwa shungu. So we are just saying kana vabereki vako vasingafari, vasiri happy, kureva kuti bhaibheri razadziswa, scripture razadziswa kuti vakabereka benzi, and anobereka benzi achazonzwa shungu. Baba vebenzi havana mufaro. So as I'm concluding, I just want to say you must learn to honor your parents. Just do your best kuti uite kuti vafare. Umwe anotaura zvikanzi vabereki vaviri vanoreza vana 7, but vana 7 vanogona kuzotadza kuchengeta vabereki vaviri. So dai Mwari vatiitira zvakanaka, tagona kurangarira, kuziva, kuita honor our parents. Scripture inowanzoverengerwa Sunday school. Ndiyo yatofunga kuti aiwa scripture yeku-Sunday school, scripture yevanhu, but scripture iyi ndinobheliva kuti ino-apply kune wese akangoberekwa chete. Mwari vakuitire zvakanaka. God bless you. They shall know the truth and the truth shall set them free. God bless you.